Mr. Alan. Taurire. Ndozi Alan ranking. Taurisa mchane saka power king. Andika. Ndozi Alan ranking. Otherwise known as Alan Chinengani, but Staranguri Mafaru manzi kwandakandiri reggae. Zvinoitwa Allen Ranks. Urege kupi manje taura kwa zvakatangira kuti akatanga neainzi Africa A1 Sound 1981. Yeah. Pana Mkoma Power Gari na Endi na Teacher. Power Gari Power na Endi na Jabi. Aiwa Jabi yakazoya time. Vakazoya time. Pane mumwe kuti ainzani? Kaheti kanga ungwaiso pachimagitare manje pachidemsport kuitira kuti firi muri kude ball. Yes. Yeah. Right. Done. Kobatwa nekota musoro. Yeah. Taurai ana power ka. Baba na power. Uri waidrinkira yenyu drink. Mbwa vuri drinkira. Drinking ngari batwe. Maoko. Power na Endi na ndo vakatanga kuuya kuno kune sound system yainzi Africa Tafari Sound. First show yedu yekutanga takaridzira muBali High yakazenge yakunzi Rumors nightclub. But ipapo yainzi ichi Bali High. Bali High. Bali High. BALI. Bali High. Saka takambozodi one session ipapo yakabudirirawo asi hatizopuwa hedu mukana wekuti asi nokutitenderere mberi because paidominetwa nevarume nemakarani. Right. Ndobva tadzokera zvedu kwedu kunoku kupiko kurukisheni kuBari. Yeah. Takatanga kuridzira nzvimbo inonzi YWCA kachikoro kevanasikana YWCA hanzi Young Women's Chichichi. Well known as what? Young Women's Young Women's men whatever. YWCA. YWCA. But well known as YW Center. YW Center manje. Yazi YW Center. Ndobva tatanga kuridza ipo paya tina culture tea. Vamwanzi vaimboyo. Culture tea ndiani manje? Tendai Kamuri akashaya. Okay. Rumuna mwamuko. Tendai anga ane makore mangani gore muchikufikidza? Anga achiri kuita fomu 2. Ini ndandatopedzawo ndione kuda. Saka tingati Tendai anga ari kuma 14 years, 13 years now. Izvozvo. Saka zvabva izvozvo. Tiri parega apo mufunga kuti rega iri acceptwa here sezvo tiri marasta because zvinhu zvedu ndezvetsvina. Do you remember munhu ane rasta anototyisa madhezi edu chaiwo ane rasta waitotizwa nemwana ukapinda kana mumamisha mwainzi inganga ipi shikiro ripi kwedu mamisha vaitisa chinganga ipi anga ari mawani kudhara but vanhu vakudzwisisa because takachangamuka because kudzidza hakuperi every time kudzidza hakuperi. Asi muri kupawana padred ini ndakaisa makore akawanda muregedi mudanso but asati ambofichwa pashow international show whether Shabba Ranks, Dennis Brown, Freddie McGregor, Culture, you name it, you know. Manje vaya Sean Paul. Isusu kwakune makakatanwa akagara ari mumunyaya dzesound. Saka kana kuti kwauya maartist aya kana kuti ndivika urikuona kuti hakusi kufichwa semi vasatafudzika imi munogara kuCanada. Badi kuronga nevakomana, then you can just lift up, promote Silverstone. Papa ma-artist, ma-assista kuya maningirika makwanisa kuunza kuno
vanozikana hatina finance vane yavo inonzi black empowerment indigenization yemuno muzimbabwe ichitongwa nehurumende kana achibudirira iyoyo munombotiraya ikoko kuona kuti mukarese ukakwanisa kukweretwa here mari kana kuwaniswa mari yekuti muite maprojects akasaiwa taida kuzviita but kubata inini personally handigare kuno ndogara kucanada saka isi kana chida kuzviita there is my infights within the crew yedu pachezvayo ndokuti pane vamwe vanoda kuzonanga vanogona kuzviita vanenge vachingokushora ipapo ndo vanonetsa kozoti vapana vari kuona naengland uko kana canada uko vanozoona kunge ndo vari kuzviita vakaoma vanenge vachitaura maartist aya zvimwe zvinhu zviri impossible vadii kumbotiraya kana kugoedza kuregera avida vekunogugozi vanenge vachienda vanenge vachishavawo iko saka kwati iwo kushava yari kushava handifi kuti pane chinobuda two wrongs can't even make no right, you know. Saka the best thing you can do, look for some other foreign guys like the white man who are very, very interested in that way of law. We have white man, we've got manual to share the ways of my now my white man, just bring in those white people in a proper channel and avoid these politicians too much. And then you just do your own private thing. You see that? But do you remember Aya? Even waka promote show yako. Next thing ichatorwa neZTA. Zimbabwe Tourism Authority. Vakuita unge ndo vakazvitanga. Izvo tinofana kudzidza kubva pashow yeculture. Culture iri kuuya kuno. Paka pakarongwa nemajamaikeni. Leo Campbell akari lecturer ku-PTC mazuva pamba naJabi window sound system yeAfrica neStudio 1 handiti neJabi then pamba naanzi Dennis Wilson akaripo akari technician ku-PTC kwechete vakahepa kutatse kuti makengawo yokuno saka pakazonetsa pari panyaya yemawork permits vanokusungira play pamawork permits apa vakashaya kuti manje kuti zvavo zvifambe netime frame yavo vaitoda someone ari kuweta from the top officials dzeimigration kana kuti above handiti vakabuda vawanana unesita shangu Sabina Mugabe naLeo Mugabe nevamwe vamene vamwe vatisingazivi vafana vavo Posi anga arimo mukoma wangu anga arimo Posi anga aripo the late Posi saka papa kuningirika pakutsvaga mawork permits pakuti uritsa mawork permit takaona vana Jabi neimwe kuru yedu tatoti tipindewo tikwaniswewo takaona taakusideline zvinhu zvaakukontrolwa nevana Leo naSabina vana Village Sabina negwebhesita shamu show yakazoitika zvayo but isivachi hatina chatakawana ndamboona kana sini saka tinoona kuti ipapo munhu nemunhu anofanira kunge achiziva kuti ndiite override all this, overcome all this trouble. If this is your 5 senses all the bread, you can just lego avese madhara choita zvinhu zvinotega because mazuva ese anogonotaura kuti indigenization, my youth upliftment, vakadzi and everything. Let's see it happening. You know what I mean? Kuona indigenization my youth tina mukomana anonzi Joe hadi kusenza nini according unabangu hanzi Joe anondicha izvo ndozveihese asi muna Joe makakura mese takakura tese but inini hadi kusenza nini saka dzirisaika handingamogadzisaka nemunhu asati amboita show nini saka siyana naye ndozvandakatoita siyanai naye imuite zvinhu zvenyu because mukada kutoedza kutarisa mumwe munhu hapana kwakwamunoenda munoramba makamira but ndivo vaneka club right now iri kuridza regi saka noda kupromota show inoincluda regi ka panoda club inopromota zvinhu zvacho ona because kunoenda vanhu vanozofamba vachitaura kuti ninge ari kuuya takazvinzwa kubhawa
Saka Warren Park bandinogara uko. Kune kanzvimbo kanonzi Tutis. Zvinoratidza chekuti it's too late zvamuma mabasa kuwana opportunity, but kare panzvimbo kanonzi Tutis kari pamasho. Right. Tadamba kubvunza zvimwe zvekuti zvine power. Komana anonzi King Alfred Monze. King Alfred ndakangonzwa ndiwe ninge here we-new generation. Ndo new generation. Vaye ndakambovanzwa kudhara fana vaiva them just wangofana vafana vari kunonzana ndovaziva chaizvo vaida kutongotedzera, but we always outface them. Wherever they went, they never been big, you know what I mean? Like the way we were and we are right now. Right. Yeah. Saka titaurire King Alfred akaita 22nd anniversary yake this year. That's right. In 2010. And I started 1988. Munobvumirana nazvo? New generation kana 1988 ndizvozvo achiri maaprendi. 88 kweni ndakatanga ndi. Makatanga rinwe. Ndakatanga it's 89. Ndatanga kukunika. Hapo ndio scout. Sekazi scout ndakatanga 89. Saka iwo ndo wakatanga. Konyu generation akasaka. Akaya mashure naye. Anonyemba. Asapa 89 kana 89 kwani? Ane makore mangaki? Atobozai. Kana yari King Alfred atoboziya. Saka ndaingonzwa kuti new generation ndatsikamboenda madanza akadaro, masound akadaro ngese sound yataingudrima of was. Saka imimi mungafunga kuti munhu iye akambotaura kuma-80s here. Seti nenguva chete yaifambe zvayo, but kana ati 88 angotorawo advantage zvayo, just taking things for granted, kusaziva kwevanhu, kusamuziva kwavo zvakanaka. Buda ngonyo kana anyuka chi nezita rake iro richi through reggae music irichi iri popular. Bosi 88 kadred yanga iri Studiograph kusina stereo 1 kusina. Vaone Studiograph ya. Saka akatanga before stereo 1. And that's it. Studiograph chichinzwa you Roy ndiye muridzi wesound yedu Studiograph. Ma-DJ yake ari ana Charlie Chaplin na Juice WRLD. Yeah. Ndoba akatanga akaipa. Ndoba akatanga kuti asikamboziye manje. Vaitongoya ari Martin Pani. Aiwa kupi iwe shamwari akatanga kupi ikoko airidzira. Mino taikuridzira pa mino munanga kana musikoro. Kuchikoro chipi? Chikoro chaibvumira reggae. Taura chikoro 1 chaibvumira reggae. 1980 reggae yaidzwa kupi? Ghetto kuno White Up Center Zimbabwe whole. Yeah, ichete. Mahoro. Community halls. Community halls. Saka ipapa apa Maramba. Aiwa abari unowanzikazivi saka ndakazongoona mpiri yake zvimwe zvinhu zvinongoitika behind the big zvoti kuti hazvinge zvisiri of no importance kwauri kuti musikatedzana King Alfred munhu anenge achida kutotichwa neni. Imi mani manje? Imi mani? R&R ranking. Original veteran chi. Chimbowatosera kawa. Chimbowapa 1 freestyle. I'm not ready nice man. Aiwa 1 freestyle amgamboshaya ka. Line. 1 my lines. A few lines. Just a few lines. Really. Baba. Just a nice vibration. You are still clean your throat. We are a freestyle trip. Get ready. Makufunga futhi. Kabisi kama eti mukakaroka so maganga isaiba simuka ukatipika. Majoke isaiba teka. Wadi kamunongo gaya. All time. Kana copyright sai. All time number. Okay. Right. Pressure after food. Why can't equalize the DJ tool? Imbisa mbichano because mopana kuimba zvokuti vanhu vanyatsonzwa. Yofiku. Pressure yafiku. Why can't equalize the DJ tool?
We Bridget Minox, you won the racing pool. Last week in the boating house day with a swimming pool. It's really not nice to call a gunman a fool. Because those little jingles make him back in tool. You feel cool. Printer, you feel cool. My can equalizer the DJ tool. Ah, Yes. But if don't gonna but hey youth man, nobody go like a fool. Just take it cool, because the time get crucial. I want. Can every man have me breathing still? Yeah. Every man have me breathing still. Because dear Jerry, I'm actually seeing it. Kunye better trade. I want. Can I know water pumping? Water pumping. Ariko ndaida kumuinza kuno kushamari. Takanzi na bango. Hanza hapana mari yaunita. Ngati akapeka kani. Anobodzi kuona umwe kana nogona kuti actually behind somebody like Gopana vari kuimba nenge mazuva ana. Kataura zvana Jack-U hapana unoziva Jack-U. Kataura ndiani umwe tikangoti ukaudza munhu akaita sakokoti ane marekodzi akawanda ari madhanzi maredhiyo. Munhu akaita sei wese Brigadier Jerry kumashure. Then one they will get to know. But this Brigadier Jerry, I saw the Grakan. I don't it. Oh, But to go on problem in you book. No, that my man don't want to be done. If you put up Pusaka number is one cocotti. oh. Manum zero for no money. Kunoga, Where's the kind of window? oh. My man to go to Gaza. Babs got you make Kali. Movado. Those are always the two artists. Dance race. All right. Sakandoba ne problem. You know, Saka reggae you would put it Vaska Foundation. Yakanaka. Fanika zvakazvatangwaona na Dennis Wilson here. But you all have one machine. Ndakavatipa kuti Dennis Wilson has a DJ. He's a telephone technician. So kuti kunzi ndi DJ zvaizvo. Aingosenzawo pa ZBC. Apa anganongonoti manhambo. Apa angopindawo pakaslot. Aiwa uya akachestirwa. Neshamwari dzake dzino madoctors. Vana vaziva kana Mike Mundu ono. Mike Mundu havazivi. Urikuona. Mike Mundu ndiye mwe wedu kutanga 1980 bhobhala achabva muno. Ndiye original munhu akatanga kuridza. Akatanga kuridza paredhiyo every morning. Zuva raaipiwa raaidza reggae session. Yeah. Achiridza ningi. Akatomboenda kuEngland. Akanotaura naTony Williams paredhiyo London. Mike Mundu kwauya. Avaziva kuti ndiye akatanga kuridza Sugar Minot. Interview yake na Tony Williams achitunzwa wauya kuzoiteimba yakumarekodi wakasangana neBob Marley chikanzi hauisi akati school uri kuona mani saka ndiye umwe founding members kana kuti individuals munyaya dzechi the rubber dub music. But vazhinji rubber dub kautenda kuti vakanganisa pfungwa matsaga aya ane matsaga aka hatomboziva chii chinonzi rubber dub. Rubber dub rege inonakidza inonzi rubber dub heavy vataurire kama 24 inch speaker ataiona. Do rubber dub music and Pablo God, Augustus Pablo, Moses, Augustus Pablo, Ataman Levi. You see, Zakangwana. Nevakadzi wanasistansi anani anamasiya Griffiths, Chutmoa Tirita Mali, Vakangwana, Barbara Jones. kwa mazuva ano ndevapa amunoziva taurai kana 3 vari kunetsa. Mazuva ano ndamboda out of touch zvangu. Nokuti uchingodzwa kumane manhamba na same old story. Yeah, that's a wicked bass line. Yeah. You can't not artist wacho ndiani. But pane Capleton yake inonzi same old story yandaimba. But Capleton hatikambomuti ndewa mazuva ano.
Capleton autopinda foundation wakara akauya 1989 kana kuti early 90 Capleton munhu anogona akistereki vamazuva muzive kana wani madj maartist zvakona kunoona ivo vanonzi vibes kateo ivava kana anzi Queen Africa handikosha yanguva yekunyatsogara ndichinyatsonzwa hangu iripo kuti manzi yacho ayo marekodzi acho artist acho vakawanda ndotoda nguva chaizvo yekuboti at least ndikaona nguva zvekudai ndingendatakana towapfuura nemabrand new awe ndakutobata svapata brand new takuifesa pedzera inainawo dred pedzera inaine vanhu venyu vanhu vapi havekuigrade aiwa vemuzimbabwe futi vanoklema ndakwazisana kuti zvinhu izvi tiswe vamwe vanhu vakatanga kusimudzira zvinhu izvi zvisati zvaakuzikanwa zvipi izvo zvataurirei because vamwe vacho havatomboketa chii chari kutaura zverege music dancehall music zvichienderana nemapati erege inochidwa rege mabhedi ada airidza rege nemadisco airidza rege asi kwa zvakatangira zvizhinji zverege zvemadisco izvo zvakatangwa neafrica tafarai sound yakazendera kunzi africa A1 sound ikazosplita yave chilevel vibes yakuridza kuzimbabwewo vabva kuwca ikoko zvakabva zvatangawo vakatangawo payakasplita level vibes yanga yananani yanga aina jabi nani futi naculture t nani futi nenew allen ranks komumwe futi pana farai shambare aimbopinda pano nepapa nemumwe futi paradzai najunior taka mupurisa junior taka nditakatozomuintrodusa timutora kuavon liuko yaumboona zvatinoita kuno vaindoona ndichitosta paelis robin madisco ana anzi take 2 aidza fangi kati aimboenda patombonoida kuinvhetawo muchana chicha pachiridzwa fangi topatakadongera noona najunior ndikati achimbouyai kugeto aiona kutya kumarasta topaakatanga kunakirwa ari kupikwa junior taka hanzi mupenyu asi pati akamboti akafa ndakamboona imwe article newspaper kumacondolences kana padeath scorap zita rangofanana nerake zita rake chaanonzi isikanyatsooneka zita rake anonzi Clayton Mparutsa Clayton Mparutsa paridzai mupurisa nekunda atoinspector kaparisa zvokuti takatosungwa togona kutobuda takangona kungomiramera kuti batwewo zvakanaka but achiri kutiziya here munhu aimboya zvake kumazi akatomboya kuchubu akatombobata pakamaikurofoni zvake angoti one song since mimi ndichiziya jabi ndino kuti chii chakaitika kusvikira pakuzoklara kwake jabi to the best of your knowledge ndakangonzwa kuti jabi yashaya stroke hambe ngachitoridza akatoridza zvinonakidza zuva racho asafo zuva racho nezuro wacho asati azoshaya otherwise kuti wadaingoziva zvangu ane utano hwake uribobo zveko zvakatondishamisawo ndiziva kuti jabi adona afa kumba kwake aita stroke zvekuti kana hospital haana kutozongosvika atosvika afa handiti takazombovigawo nevamwe kuwarren news and chandinofarira kuna japini chekuti iye akataura kuti inini ndakazoona kuti zvimwe zvinhu zvake
zvekuti agari munomu zvaazvitase zvanga zvisina kunyatsokwana zvekuti kana kuigwa kwake munomu kwakambezvi kwauda kuti atambudziko kwati vakazongotowa vamwe vakachenjetesa chenjeso vakaita aiwa munhu kana afa kandirika ingovigai handiti saka ini chandikufara chandakupadazakutaura zvekuti munhu akakwanisa kufufila ninge goro yechirasta yerepatriation ende ndiye one asarudza kufira muno kuvigwa muno aiwa but pane marasta Tawanda akafira muno mufuta Tawanda akafira futi muno zvikagadziswa ndofunga dzatiwei because Tawanda azofa iva ndingangoti nguva imwe chete kuti pamwe vanhu vaiadvocate yatinoti repatriation here kuve kuorganizewo mablacks vanobva vakaenda through slavery overseas saka at least chinhu chakanakawo chokuti uyuyuka zvasiyana javina chaivo vakavasade kuti avige uno vaida kutonzi afly adzokero ende zvaikosta mari yakawanira pane kwanisa kuti ase kubatira mari idzodzo zvatawandawo ndakangonzwawo but hadizivi kuti zvaa zvakamira sei kuti koya Gabi Domplin handinoziva kuti akafire shot akashudwa kusouth akavigwa kusouth vamwe vamomuziva kaGabi kaDomplin Gabriel akangowewo vanhu ari munhu mutourist zvangoitowana Tawanda angouya kungu vari matourist vari vachibva kumacaribbean vamwe vanobva muengland nongweza vamwe muamerica Tawanda wakabvawo nemuamerica but anobva kutrinidad macaribbean saka vangori vanhu verudzi rumwe chete but ukaona kaamerica ndangokutipa pane imwe futi inobhaidzwa nevanhu vanhu vanofunga kuti just because munhu abva kumacaribbean ane rasta mujamaican Trevor Ho mujamaican Trevor Ho handingatoziva zvangu but chandoziva anotaura patwa iyi yakangofanana yekubarbados Trinidad Tobago Jamaica St Lucia notingoti ma-English speaking islands vese vanotaura patwa futi ka aiona kuti English iri patwa English there's patwa yeFrench and patwa Portuguese patwa Spanish murikuona kwese kwakasvika vana Vietnam majerani maSpanish anani kumaitalian anani materian vakaika pakazi maCaribbean island kuya murikuona vakasiyawo vanhu vari ikoko pamwe chete nemaslaves ndo pakaibuda languages dialects it's like slang yangorasisa mamataka kurasisa kana slave master saka yatoo language yatodevelopa tinoeleza kuti patwa yacho imwe yacho haita se hainyoreke inogona kunyoreka but haiverengeki haiverengeki saka Trevor mujamai anogara muLondon iwe muLondon munhu akatoya kana baba wake vaichera ningi tube muLondon underground tube ya vachava just like Jabi havasi kujamaica ndekuengland ndekuengland vakakura within the Jamaican community saka kunongotaura patwa saka kunotaura patwa ndizvozvo ndozongonodzimwa patwa waenda kuchikoro wave machuati nezvezvari kutaurawo straight English kana clear English kafana neshonawo ndizvozvo kubva kumandevere ina mashona kubva kumashona kupinda mumandevere unopedzera kuti ase wakuzvigona wakubata zvese saka marasta manje zvaakupera kukirara tichaita sei kuti akazokirara isusu aya marasta haafi zvinonzi rasta man never die handiti meaning to say philosophy yedu chitendero chedu chechirasta kana kuti mugariro wedu wechirasta haufi wakafa panogona kufa vamwe but panosara vamwe vachenderera mberi nechirasta itoona kuti tinosvikawo kupi saka apa mahwani chaivo mahwani salana vakawanda vatoda kunyembera vanhu kuti ndo vakatanga nezvizvo vada kunyatsovabvunza kwazvakatangira chaiko pane zvakawanda zvatasosirira muri kuona zvatachifanira kuchitaura nenyaya yekuti nguva teura ndizvine zvakatatse dzanzi nedzambo tidyara nembi chake vanhu ngavasanyeba kuti tisu takatanga nezvezvo zvakaona zviripo
Uraiti kana wakaona zvinhu zviri kwewayo unofunga zvakatangwa nani? Naye zvapano ndinakatanga kugara mumbare ndangoonawo mune vamwe but kuramba chingosumudzira mbare yacho zvama neregi kana wakusumudzira rega zviro kuti ndiwakatanga kana kuti wakudiwa navanhu vakawanda wakuti ndiwakatanga zvasiri zvikazoshamitsika chii wawira chii mbataka because isi toramba tiri pamusoro pako mukuru you are going to get tired to see we face but you just get we out of the race. Man. Yes. Ini mnox ndakumboenda pasekuru vangu kuna fifth yake andizvo maita bhoku Alan Ranks tatenda mapinda chapter 5 shamwari muchitaura saka ndataura tine zvakawanda ndasirira tikawana futi umwe mukana tinouya kana mumbangoni tonyatsotaura mushe andizvo ndine dzimwe returning gig things yangocollecta concerning nezvamarasta nerege until right now ndakunyatsonzwisisa zvandiri manje saka apa hamuna kana vari foreign hamuda kuita big up marelatives ndina Kennedy Muganiri right and the wife Maria Muganiri right vanogara kuSouth End Sea kuEngland South End Sea South End Sea right chichenga Kennedy mukoma wangu nemukadzi wake Maria Muganiri vanoitwa amai Mary amai ningi P amai Prelin naye Prelin wacho ariko kuEngland ikoko neminina wake vaana kwandira anonzi Kuzi koita anonzi Chenai koita ka newborn baby akatondla anonzi Tadewa ndiye mukomana wekutanga wemukoma wangu koita Douglas Muganiri ari muLondon ye first born mumba medu saka vanhu ava ndakatovatsvagana paFacebook ndakangotsvagana Douglas Muganiri ndakamutaurira anobva ari kukuziva kuti ndiwe ningi uri bambiki ndiri bambike right hatovatsvaga tovazivisa kuti Alan Ranks vari kukuti chi halo big up vabige zvine power nevamwe nedzimwe shamwari unana Manu Chideme Tsano koita Robert Malawi Malawi big up no tranquility here in Zimbabwe we safe anyway right due to this economical turn and political, you know what I mean? Political rulings, you know what I mean? Yes. But I know Jah will always guide, you know what I mean? Yes, sir. Whenever there's a start, there must always be an end. Right. Yeah. Saka hakuna futi here vangu vane power ikoko kuforeign because vanhu vekuforeign ndo vanonyanyaita access yezvinhu izvo zvizvi mainterviews ayo ndo vanokwanisa kuona paYouTube easier saka akakuonawo soka kana phone call inopinda kana vamba asina contact vanokataura ndo vandikangoti ndo vahombi vandiri kudiki hama dzangu dzepadhuze England kuchinaza kana kune vamwe mwana tokanganwa vatowandisa vatataura vatokwana saka muna kana mafesi ari foreign nawo batati apasina ka contact mazano kwana Greg contact zake ko boys zenze kuna Sanyanga kana Ngalo ananzo mkwara Justin Mkwara na Greg sekuri Greg na Grey ari England amenda azongerere kana akazokere sekuri Grey ndani umwe asekuri amu but vari kunoko amu ndani sekuri amu ndani amu mwaimbosenza kuZimbabwe ndiwanga angosenza na kusenza Michael kwakuchinzi kwakambosenza Mike akapa saka ndiamu saraiko vanatenda izvi muzanena mwana kutaura waya ngoma huru club inonzi na fara ariko mai fara ariko foreign mai ariko foreign as you speak patreni atokomsibisa agara achikuita mabasa akachi anoita foreign akanaka iwayo nakuipa ko zvimoko hamuna zvimoko zviri foreign zvamuda kugara kuna
Hakuna. Kosha muZimbabwe. Mweneza zviboka zvenizvo muZimbabwe Trace. Yatodawo mureza bhibi rangu rinonzi Abigail mai manje riri kuSouth Africa. Riri foreign kairo. Riri paSouth Africa. Abigail Denere. Tamata kanganzwa neAbigail anyatsokukunzwa. Anonzani? Anonzi Abigail Denere. Ari South Africa. Sibebi chenyu man. Bhibi rangu. Amai Denzel. I love you. Right. Yeah man. Members. Vakasipisa. Yeah. Kana muchikoza kuti yaho variko. You. All right. Hai super vai. Ndakachidaro officer. Relax. Yeah man, let me just tada kutora muchifamba manje muchienda. Bosi dati chakuperekedzai. Aiwa maita pushi. Tapita tada kupinda busy. Oh, nandala nalosi. Marasa pia. Guruma rakudonha kamanje. Maluza weight nekutaura. Yes I. Iri boja manje. Ndo patinenge tiri mota bana. Pawedzera club. I love it. Yes I. Yeah. Oh, yeah. Sharp. What? Yeah. Yeah. Mamunzwa kalani. Yes sir. Manzwa ma original. No original mamwacho. No vamwe vacho ma original. Anditi. Mwachena. Ndafara kumuona because Tuwa tuma biadi shangwa pa Maria. ndakapedzera kumuona kuRumors. Rumors kutya. Time yakazoya stereo 1 kuTube. Angangoyo pano neapo zvongoyo yawo zvazvo but angasisiri part of the thing. Anditi. Zokuti apa ndingatoti chandinoziva ndechoti it's more than 10 years ndapedzera kumuona pandazomuona naso. Inini ndakataura it's more than 10 years. Kana inini. Zokuti saka tamhanyira kuti tinotora video. And it was nice kuti It was nice. Haana kuchinja zvataimuziya akaita reasoning yake nene hai. Ende futi vanhu futi vanofanira kuziva kuti akakurira muna page. Vanhu vazhinji vanongowazira mumadhanza. Vanovazira mutaundi. Vakakurira kuba vakazarirwa kuba. So kana vachimbowanika so vachitaura vega. It's nice. Very nice. Code red. Makuti wanzira chisalad. Salad. Gangster hasi chamuri kutiitira chisalad. Maona maoriginals ina. Mapiwa mushe mushe. Nandito. Ma ancient man. Ma ancient. Istrafana guys. Yeah, zvanascientist zvanascientist. Tinoda mavhadho iri. Akuziziye. Ariziziye. Zvana King Tabis. Zvajasha. Vapiwe vese ya. Tuzvavedu mazwana. Makateu ndiri. Nandito. Nani Gaza Guliside ya. Zvese tonzwa vese isu atina kutanza vanhu wavo. Ko elephant. Obvious. Iman. The animal man. Bounty killer. Yeah. Right. Yes. Kwemi munonzwe chini? Inini ndonzwa zvinonakidza. Zvipi? Kapubi? No. Reggae music. But Vanonzwa menga. so hatisarudze artist kana kuti time kana kuti tongoda nice music. Nice music. No matter it's 81 or 2011, I don't know. I just like nice reggae music. Rubber style. Any style. In a rubber style. But as long as it's reggae. But makaiziro zvakajashaka munhu ofanira kuseka. Kana zvinakidza chete I enjoy. Kwewo unonzwe chijonyo. Kutaura chuma reggae. Yipi? Yipi? Artist conscious roots danso. Mazana gangster kiyana muvati. Mazana gangster mbaya. Eti gangster mena anobakira ama ina anobakira. Gangster rasta. Gangster rasta. Yana munga. Yana muvati kai. Munga Alliance. Alliance. Ko Runi. Mimi munonzwe chiwo Runi. Uya kabaduzi.
Banana in Oma uzwa na blazi ndokatini. Alliance. Alliance. Bang bang Movado. Wo. Yeah. Muda hondo. Movado anongosimbisa hondo chete. Hondo chete. Usaita kutamana kugoli kripi kana usiyo. Usasvika kugoli kripi kana musasimba. Ko scientist angachitauro makambo muntu we. Scientist. Emadhabu. Ko chashaka. Goli kripi amene kambara kadaonetsa kekugaza asi kugole kiri pati mukaona takakabona kambara kabika kange kugaza sokapfeke muzigirazi mukakere andikakete kumurova maclax emuwinter aiwa tinizvo tinorwa aya mateni ifanike iyoyi yamukaroya ifanike kwete maclax ndoyekugole kiribizema unakonzeresa marasa ndakudzimai manje ndakuvatsima